Ilanga leSabatha masilithokozele izibuye iNkosi walibeka uJesu ukuthi siphumule. Masilithokozele ilanga leSabatha masilithokozele ilanga leSabatha lingcwele limnandi liletha ukuphumula. uJesu wabona ukuthi siphumule ngalo leli langa leSabatha. Inhliziyo ilangazelela ilanga leSabatha. Udiniwe wena udabukile na, tholi iSabatha uphumule. Masilithokozelele ilanga leSabatha lingcwele limnandi liletha ukuphumula. uJesu wabona ukuthi siphumule ngalo leli langa leSabatha. iSabatha elimnandi lingcwele kithi liletha ukuphumula. uJesu wabona ukuthi siphumule, tholi iSabatha uphumule. Tholi iSabatha uphumule. Tholi iSabatha uphumule. Kwaziwa isangano raMwari salibonani izihlobo ezithandekayo. Regai titende Mwari nemukana uno Mwari watiwanisa kuti ataure kwatiri takateerera. Takaponeswa kuti tishande basa raMwari. Mwari achiti ponesa tarisiro yake Mwari ndeyekuti tipinde mukati mebasa tishande. Chandafarira panyaya iyi yekuti Mwari wakatiponesa kuti tishande, ndafarira nyaya yokuti kupinda kwedu mukati mebasa hatizoshandiri pasina. Kana Mwari achitidanira mukati mebasa iri, kana Mwari achitidanira mukati memunda wake, hatisi kuzoshandira mahara sezvakafanana mukati menyika ino. Kune vazhinji vakashanda, vamwe vakashandira makambani, vamwe vakashandira vanhu, nanhasi vane maBP nokutsamwa kukuru kuti vakashanda vakasabhadhakwa. Regai ndikuzivisa isangano raMwari kune vanga vasati vatarisira kuti vapinde mukati mebasa raMwari. Ndokoga kuna Mwari kwekuti kana ukashanda Mwari unokubhadhara zvakatendeka. Saka kana Mwari achiti tipinde mukati mebasa, kana wanga usati wafarira nyaya iyi munhu waMwari, ndiri kukukoka ndichikuzivisa kuti hapana munhu uchashandira Mwari akashayiwa kubhadhakwa. Pana vaKorinde vekutanga chapter 15 pavhesi ya 58 panoti kudiva koma pavhesi 58. Saka hama dzangu dzinodikanwa, saka hama dzangu mirai makasimba murege kuzungunuswa. mubatire Ishe zvikuru nguva dzose muchiziva chinhu ichi kuti kubata kwenyu hakungavi pasina munashe. Tiri tose vatendi zvikadzina Pauro hama dzinodikanwa.
ndoda kukuzivisai chinhu ichi kuti kana mapfunga kubatira Mwari, batirai Ishe nguva dzipi dzose. Kushandira Mwari nguva dzose inguva dzose. Kana Mwari akati nguva dzose, unoreva kuti nguva dzose. Hakuna vanhu vachapinda mukubatira Mwari panguva dzose vakashandira pasina. Amen. Saka Mwari ari kuti shandira Ishe nguva dzipi dzose. Uchifara shandira Mwari, murume akatiza shandira Mwari, wakafigwa shandira Mwari, wakadzingwa basa shandira Mwari. Shandira Mwari nguva dzipi dzose. Wakarima zvikaramba kumera, pasi hazvipo ukateta, pamusoro hapana. Kunyangwe zvakadaro shandira Mwari. Mvura ichinaya shandira Mwari. Mvura isinganayi shandira Mwari. Vachikunyaya kuchechi shandira Mwari. Usingachinji shangu uchienda kuchechi shandira Mwari. Hama dzinodikanwa, shandira Ishe nguva dzipi dzose, muchiziva kuti kubata kwenyu hakungavi pasina. Motenderana neni madzimai? Kune mamai makuru vanoshandira zvanana vari mahouse girl up. Varipo. Chaanodai mari hana zera nomunhu anoshandira. Asi unogona kushanda mwedzi wapera, ndopa unodziwa mai vakuru vane 55 years kuti ndiri kuda kuti tibatsirana pana pamuchembere. Pamari yatakatenderana na makaputsa mota glass angu. Makapisa blouse muchiaina rakabva America. Saka pamari yenyu ndiri kuhafura, muri kusane $17. Ndo zviri nyika izvi. Unoshanda uchifunga kuti uchabhadhagwa, iwe uchishandira pasina. Kambani inofuma yakavhagwa, ugodzokera kumba pa 15 years usina kana pay. Jesu unotidanira kubasa raanotivimbisa kuti kana mukashanda basa iri hamushandiri pasina. Saka kumwe kwamuri kuitiwa mai kunyimwa pay kuti muzive kambani yokushandira. Hamuzi kukoresiwa ikoko nekuti muri kushandira kusiko. Kuno ndo kunodiwa vanhu kuno uku kuti vanhu vashande vagobhadhagwa tiri tosere vatendi. Saka Mwari ndi Mwari akatendeka, ende unoti kuna numera handisi munhu, chandinenge ndataura ndo chandinoita. Saka Mwari akati ndinokubhadhara, unobhadhara. Hamuna kumuwa kuna zvaka 22 pa 12. Unoti tarirai ndinokurumidza kuuya. Mubayiro wangu ndinenge ndinawo kuti ndipe umwe neumwe sokubata kwakaita. Saka Mwari wakatendeka pakuonekwa kwake achidzoka. Haangouya akabata mavoko savarume venyika ino vanooneka vachiinda South Africa 17 years. Paanodzoka ndebvu dzaakaenda nadzo ndo dzaanongouya nadzo. Unouya asina chinhu pa 25 years ari South Africa. Bhaibheri rotiro vachabatira Mwari. Kana Jesu achidzoka uchauya nemubayiro kuti ape mumwe nemumwe sekushanda kwaakaita. Hallelujah. Saka zvongodaiwa kuti ushare kuti unoda kushanda uri kupi, nokuti hakuna kusingahogwi. Wongotsvaka kwekushandira. Ende Mwari haangapusi kusvika pakadaro kuti vanoshanda mumunda wake orega kubhadhara, vanoshanda kuzesa vachihora. Mwari ndo woshayiwa zvokupa vanomushandira. Kwai ndinokurumidza kudii? Mubayiro ndinenge ndinawo. Saka uchashanda kwaunohora. Kana uchiona kuti zvomusika ndo zvakakunakira, uchahora ikoko kumusika. Munhu nemunhu unoshanda unohora kwaanodii? Ungahlisa vanhu kuti vanhu vekuzesa vohora musi wavo. Iwe wotora chibhachi chawakapuwa nabhudhi vako chisharu chezesa, wopfeka chibhachi chakaizedheki musi wepei vezesa vachihora, wondomira ipo paya paraini vezesa varipo nokuti wakapfeka chibhachi chezesa. Unouya nemari? Ko unoishayiwa sei une chibhachi chakaizedheki? Hauna kushandako.
mubairo, pakuonekwa kwamuponesi, ndo vachapinda pabasa. Ndo vachapinda pabasa, mubairo vanopiwa, ende mubairo tichapiwa ka. Saka ndati ndikuzivisei kuti nyaya yokushanda iyi haisi yoga iyi. Ine zvainazvo mukati. Number 1 tichapiwa mubairo. Number 2 vachapinda pabasa. Kana mazita oshedze wakudenga rako rinenge riripo. Hamuna kuzviwa mai. Chimwe chichaita kuti udavire zita rako kudenga kunge wapinda pabasa. Hamuna kumuwa muimbi wekwedu number 8. Ngatibatei basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwa Mwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu wake, mazita anodaidzwa ndiripo, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa kudenga. Terera mutendi, muimbi wekwedu unoti kana mazita odaidzwa kudenga rangu rinenge riripo. Terera mutendi, hakutangi kudaniwa mazita, kunotangwa kubata basa. Ndosaka muimbi ati ngatishumairei rudo rwaMwari. Kana tashumaira tabata basa raMwari, pakupedzisira poti ndizvo kana mazita odaidzwa kudenga rangu rinenge riripo. Hallelujah. Hakutangi kudaniwa mazita, kunotangiwa kushandiwa. Mazita ozodi. Zvino chandirovesa nehana kandi chekuti vanhu vose vakawanda kudai kusanganisira neni. Pandinoita munamato handigoni kuti amen ndisina kuti Mwari pakupedzisira ini nevana vangu nevazukuru vangu nemurume wangu Mwari tokumbira kuti pakupedzisira tigodavira mazita edu mubhuku yeupenyu Mwari nevagwasha vangu Mwari. Une uchida kudavira zita kudenga kuti rinyogwe kuti waitei. Kudavira zita kudenga iwe navazukuru navana vari Joni kuti madii. Muimbi oti ngatishumaire tibate basa kana mazita odaidzwa rangu rinenge ripo. Wai vatendi, haringonyokwi zita, haringonyokwi. Kudenga kwacho hakungoindiki nyore nyore. Dai denga raipindika nokuchinja maunifomu vazhinji taipinda. Dai denga raipindwa namapiringisokisi newigi namagirasi taipinda. Haripindikiri, haripindiki. Rona munhu apinde pabasa, iwe ukada kuponeswa kuti waitei, kuti wakanga usipo pazuva ramosiwe. Kana Mwari achitaura zvamosiwe unoti kubva zvakatungamira Mozisi kusvika mukati mezuva ranhasi Mwari ari kudenga unoti handisati ndawana munhu wakagona kutungamira saMozisi. Asi kana ukaronda zvamosika shoka yake haina kutsika Kenani. Nekushingaira kwose kwakaita Mozisi kuya, Mwari wakangoti uya kuno Mosi, dzungu ndo rinokunetsa, uya kuno. Sumudza maziso utarire uri kuona here green iri uko. Mozisi akati zvikaina Mwari ndo nyika ende nchida kuti unopinda. Zvimwe zvose wakaita hako nokutendeka, asi chauchakonera kunotsika Kenani ndakati taura nehwewo ukarova nemhaka yaizvozvo Kenani hauchapinda. Hakungopindiki, hakupindiki. Tiri tose here vatendi.
basa rofana kubatwa. Kuti mazita tigoadavira basa rofana kudii? Rofana kubatwa. Daniel unoti pachasimuka Mikaeri vhesi ya 3 unoti vakaropafadzwa vanodzorera vazhinji mukururama vachapenya sokupenya kwenyeredzi kudenga. Saka kuzoenda kudenga nokupenya uri kovo hunge wapinda pabasa rokudzosera vakaipa vose kuna Kristu. Saka zvine mubayiro tiri tosere vatendi. Hallelujah. Zvino mubayiro zvokushandira Mwari izvi. Musaona vanhu vachifarira nyaya dzaMwari mofunga kuti mimi vanoshayiwa basa. Kune vanhu vanofunga kuti kana vanhu vakaita zvaMwari vachiwanza zvaMwari stereki kwanzi kushayiwa basa uku, kushayiwa basa. Vazhinji vanofarira zvaMwari vanotori nani kudarika vamwe vanhu vasingatombodi kana basa raMwari. Ukasvika pamba pake unoshaya kuti nechaari kukonera kushandira Mwari mai avo vakambogarirei panapa. Imba ina chiruvi, dhora kaitawo Neomax, makapu anovhinza mamwe ana mubato, migoti yakatsva, unoshaya kuti chaakagarira chii. Shoko. Rava munhu washe, pinda munhu washe. John chapter 9 verse 146 to 7. Famba munhu waMwari, vhesi 1 inoti kudii? Wakati achipfuura Wakaona munhu akanga ndokuona munhu anga asingavoni kubva pakuberekwa kubva kwake. pakuzvarwa kwake. Verse ya 4. Pavhesi ya 4 Tinofanira kubata tofanira basa kubata basa rawakandituma achiri masikati usiku nokuti usiku hunouya munhu kwaasingagoni kubata nayo basa. Famba pazasi pavhesi ya 6 wakati areva izvozvo ndokupfira mate kubofu ndokukanya madhaka ndokunama kumeso. Pavhesi ya 7 wakati kwaari ida kugwizi undogeza kana zvichishandurwa ipapo akaenda ndokuinda akandoshamba ndokutogeza. akadzoka achiona. Mira munhu waMwari, pachapter 9 pane nyaya nhatu dzataugwa. Number 1 panoti pavhesi ya 1 Jesu ari mukati mebasa unosvika pane umwe munhu wanga asingavoni. Munhu asingavoni kwai vadzidzi vanobvunza vanoti naimwi Jesu toda kuti mutivudze kusavona kwemunhu uyu wakatadza ndiani, vabereki vake kana kuti iye? Jesu unovapindura pazasi unoti iye usingavoni haana kutadza, vabereki vake haana kutadza. Number 1 kuri kutaugwa nyaya yebofu. Number 2 kwataugwa nyaya Jesu achiti tinofanira kubata basa rawakatituma. Jesu achitaura mashoko aya, bofu riri apa, Jesu uri apa navadzidzi, unotaura nyaya yekuti tinofanira kubata basa rawakandituma achiri masikati, nekuti usiku hunouya munhu hwaasingagoni kubata basa nahwo. Number 3 ataura zvebofu akataura zvebasa roda kushandiwa. Pazasi Jesu unotandeukira kubofu, wotora madhaka wodira mvura achimupfira kumeso amudero. Pavhesi 7 zvinodzisumuka ida kugwizuko unogeza madhaka ari kumeso aya achisvika kugwizi ikoko. Vhesi inoti bofu rapedza kugeza rakavona. Teerera mutendi, Jesu unozviziva kuti kune basa rinofanira kubatwa, asi kana basa iri richibatwa iri harigoni kubatwa nomunhu asingavoni. Kuti munhu abate basa unofanira kutanga asvinudziwa. Kana akasvinudziwa wopinda kapabasa, ndopachaona vhesi ka, ndopachaona Mateo 28 ka ichiti endai naizvozvo ka. Kana maziso avhurika ndopachaona 24:14 ivhangeri yomushe inofanira kuparidzwa kundudzi dzose nokuvanhu vose, ipapa kuguma kuchasvika. Zvinotsvaka vanenge vasvinudzwa. Jesu akati kuti basa rifambe zvinotsvaka kuti bofu ritange ravona. Zvikaenda kugwiziku
ndogeza kugwisiku, ndogeza kugwisiku. Kungonodai mugwisi kudai mugwisi kudai meso kusunura kudai. Akabva kugwisi wovona. Chifamba so achivona zvasina kumbovona so. Achivona zvasina kumbovona. Zvikaina Jesu wava kuvona zvikanzi zvikaina Jesu. Tinofanira kubata basa rawakatituma. Achiri masikati nekuti usiku huchadii. Jesu aitotaura akatotarisana nebofu richitoona kudai. Jesu achitomuudza kuti nekuvona kwoita uko tinofanira kuti tipinde babasa. Achiri masikati nokuti usiku huchadii. Ende hwakambouya kakwari usiku hwekusavona kuva bofu. Saka Jesu wamuti chipinda pabasa usiku husati hwadini. Jesu aitoreva kuti ndakusunudzira kuti meso avone kuti upinde pabasa. Achiri masikati. Kana ukaita zvokutamba nemeso andakupaya, ukatamba kurega kupinda nawo pabasa, usiku hunogona kukudzokera futi. Unogona kufuma usingachaoni futi. Saka unofanira kupinda pabasa usiku usati hwadini, usati wasvika. Saka Jesu akasunudza bofu kuti basa ribatwe tiri tose vatendi. Ndakateererwa nevanhu vazhinji apa. Mukati meupenyu hwenyu mhai, pasure yapo kunyange neni takanga tisingavoni. Ndo panonzi naIsaya isu tose takadai takanga takarashika samakwai asina mufudzi, asi pakurohwegwa kwaJesu pamuchinjikwa akatiponesa ndokubva tavona. Iwe neniko zvino tava kuvona. Hatisisiri mapofu. Hauzvivone here kuti wavona iwe? Pamazuva wakanga usingavoni ndo pawaitevereka zvamagadziro nevekwenyu. Pamazuva wakanga usingavoni ndo pawaitevera muchidya nyama dzisina munyu muchiti munhu wakafa unodzoka. Pamazuva okusavona ndo pataingodya zvose. Pamazuva okusavona hatina kuziva kuti sabata raifanira kuchengetwa. Pamazuva okusavona ndo pataituka varume nokusaziva. Asi Mwari ngavongwe. Jesu akati nemhaka yebasa, iwe mumhuri yekwenyu unofanira kuona iwe. Ende wakuona Yesu. Wakutoona so. Iye zvondopovona manje. Pekuti chero munhu akakutuka upinduri. Vanhu verani vanototi munovajaidza maya. Munovajaidza danda ndirini. Handidzeho ini. Ndinoera shavaka. Handidzeho. Chinoita kuti unyarare ndechekuti kare waigwana vanhu kuti wanga usingaoni. Iye zvino wava kuona. Zvino wakuona. Saka Mwari ngavongwe. Kana ndandisingavoni, kana iwe wanga usingavoni, Mwari akatisunudza. Wakatisunudzirei? Wakatisunudza kuti tipinde pabasa. Mwari chakaita kuti uvone kuti sabata rinofanira kuchengetwa. Wakasunudza iwe kuti kudzinza raunozvagwa vachiri kutevera zvamashavi nevanun'una vako mahure nehazvanzi dzako vari kubhemba vanhu kukorokosa. Iwe ndiwe uri kuvona unofanira kupinda pabasa kubetsera hama dzako kuti naidzo dzivone sokuvona kwoita. Hatina kupigwa meso zvisina basa. Kukwera uchiverenga mari yepamusika. Hatina kupigwa maziso izvozvo. Hatina kupigwa maziso zvisina basa. Kungoenda parengi kunotsvaka mabhazi yaJubek namasaga omupfusha nenyii. Wosenga woenda Zambia nemunyemba. Wobva ikoko wovia namazambia. Wovia kuno wotora nyii neshuma. Woenda kuBotswana. Wobva ikoko Botswana wovia namathings. Wouya kuno wotora dovi uchisunurira zvisina basa. Sunurira zvisina basa. Uyai mutimbisire hamukwanisi.
mutipe munamato, hamukwanisi. Tokumbirawo mutipewo vhesi rokuvharira Sabata, hamukwanisi. Saka unokwanisei? Kwai gore rino muite Dorcas leader makumbigwa. Ndikamboite Dorcas leader. Mamai anonetsa kutungamira, mamai anonetsa. Zviri nani gore rino kutotsvakiwa amo pano pachechi zveDorcas kana. Ndife ndivuraisiwe nemamai, mamai anonetsa. Ndife ndisiye vana vangu nemurume wangu. Hamukwanisi. Zvikanzi nemhaka yekukushunudza kwandaita, tinofanira kubata basa achiri masikati, nekuti usiku huchauya. Ndiri kuti hama dzinodikanwa, maziso atakapiwa aya takamapiwa kuti tione zvinodiwa naMwari. Hationi zvisingaponesi. Maziso ebasa kuona kuti chirikadzi dzaidla here, chirikadzi dzaendawo here kumeeting, zvamuri mune mota muna marori mosangana navakadzi navana, nherera nechirikadzi vachadii? Saka meso akapigwei, zviri nani avharike, ngaavhagwe. Kana usingaoni next door muchirikadzi waunogara naye nezhara iyi, unodla mengo uchitsvaira uchimbia nziyo yechechi, nherera dzepa next door vachitouyawo ne50 cents, riri zano rokutokumbira rokuti vanoziva kuti unonyima. Vouyawo ne50 cents, tauyawo kotenga mengo dze50 cents. Unotora pa50 cents yacho urapa nemengo dzacho. Kwataidzvara mengo maivepi? Gore rapera ndakakupai mukadla munzi mukarasha. Zvino morapa muchingotinetsa muchingokumbira mengo. Muri vanhu vakaita sei? Ndaidzvara mengo ndichinayiwa. Wotoipa nziyo yechechi, achitsvairira mengo mudanga achindopambudzi. Ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira. Ndichaivona iyo shamwari yepa Kalvari, Jesu wandiitungamira. Uya nedhishi iwe, uya nedhishi uwarere undopambudzi nguva dzose. Ari shamwari yeidi, ndinotendera Kalvari. Hakuna denga ravanhu vakadaro. Unoda kuzofara naJesu, uchikona kufara nherera nechirikadzi woti kwai ndozofara naJesu. Unofara naJesu unomuziva, wakambomuona, unomuziva. Kana wakapiwa maziso sunura iwe, muvakidzani wako ungazoziva sei Mwari? Meso ako hazvioni kuti pa next day hapana ng'ombe. Meso anoita basa rei? Kubva rini vachiuya vachikukumbira ndove mudanga? Yeti tikonesi kuzokumbirwa ndove. Mwana akapfugama. Mamkase, kwana mama kwaizvoni kwaidokumbira ndove. Women's Ministries Director kukumbirwa ndove. Imi ndove moiziva here? We nyave kuAsikoti nyararai hamuzivi ndove. Tara nevanhu vekuzaka uko kwaGutu uko, vekwaSvono uko, novakwasave uko. Moiziva ndove? Kukumbirwa ndove. Muvakidzani waunoda kuinda naye kudenga iwe, hausati wamutendera kuti angobva kumba kwake anange kudanga kuzotora ndove, anofana kuya kuzokumbira.
handina shuwa nemi kuti mungonopinda mudanga mangu mombe dzangu dzinogona kusodza. Zvino chindiudzai vasikana, kana muvakidzana achiri kukumbira ndove nhasi, munyu uchakumbira rini? Ko shuga inotapira kana meso wasunudzwa kuti uone, ubate basa rawakatituma achiri masikati. Tifanira kubata basa. Haasi wokutambisa meso ayo. Teererai maimwi, zvamashandisa meso panyika panapa, musina kana chokuponesa munhu nameso yenyu, meso iwawo achavhara. Munofunga kuti vanofamba vakatunga migwa vanoda? Vamwe vari kutofamba vakatunga migwa, kukati ngatisumukei pa1st song vanosumuka, ngatigwadamei vanogwadama, ngatitsinzinei iye agara asingaoni anotsinzina. Asi kune ndururani mberi kwaMwari. Chero kai hati gwadama agwadami, nzive abvumiri. Mubvunze vana mai vedu kare vakadadira Mwari pamazuva avo, vaiti zvikanzi hati gwadamei tinamati, vava vasingagwadami vachihlira mapring socks avo kuti anoladhika. Iye zvino masokisi acho havachina, kuchembera kwakauya, kugwadama vachagoni. Saka uchina simba, bata basa. Usiku husati hwasvika, bata basa. Nekuti usiku huchatisvikira. Vakaropafadzwa vachati, Mwari ndoda kukutendai, vemhuri yekwedu vose vasingavoni makanditendera kuona. Mwari nditenderei nemeso aya, ndoda kuti vekweduvo vavone. Ndoda kuti vekwedu vavone. Saka munhu nemunhu ibasa rake. Kana zvinoda effort kumba kwako, ndiwe muridzi wemari yebhasi, ndiwe muridzi wechikafu, ndiwe muparidzi, kusvikira vanhu vekumba kwako vose vavona. Iwe uchishanda uri pabasa, wotozama nepaunogona napo pese kuti varoora vako vati kupinda kuri kuita vatete chechi Mwari ndamudawo. Kona kuti wotoda ngofamba wakasunura uchingoona vamwe vasingaoni, vamwe wachifamba murima. Hautodi nekuti chero mwana wako aona ari pajoni apa, haudi. Chako kungobvunza, unoisa rini mari pamukuru kuti uvhunze kuti nhai mwanangu, zvawakaenda Johannesburg uchiri kunamata Mwari here? Haubvunzi. Chako kubvunza shuga nerice netomato sauce nemari pamukuru. Kuya kuchechi wakadengezera wigi yakahurigwa South Africa, wakaidengezera so. Mwana achipomba achikupa shangu dzavuya nekutozotononoka kuchechi, kukumbira kuhopeta mucheka wachidla usiri deaconess, kuda kuonekwa bhutsu yakabva Joni. Mwana wakaiwana sei? Kana wakasunura ka, reka kusunura woga. Takasunudzwa kuti tipinde pabasa. Kana wasunura, murume wako ngachiona, vana vako vanofanira kuona, muvakidzani unofanira kuona, vaunoshanda navo vanofanira kuona. Nokuti iwe wava kuona. Takaponeswa kuti tishandire vamwe. Takaponeswa kuti tishandire vamwe. Ende kana voona vanofanira kuona chaikoka. Handiti moriziva riya bofu riya rakabahwa kamwe zvikaina Jesu. Uri kuona here? Zvikai kana Jesu unovonei? Zvika ndiri kuona vanhu asi kana vachifamba vanenge vakafanana nemiti. Kana munhu wosunura ngasunure chaiko avone. Aone kuti uyu munhu uyu muti. Vanhu vashandigwe kusvika vovona. Sokuvonawo kwawakuita iwe. Vanhu vanofanira kushandigwa. Pakushandigwa kwavo havafaniri kuti vasare vachiona vanhu vakaita semiti.
ndozvinoita kakuti nherera dzawakanotora kumusha uchigara nadzo mugwerumu. Vako vana ndo vanongotengera shangu tsva. Kwai kunherera kwai vediwei vanangu, ndambeya taundi yose, saizi yenyu ndaishayiwa vanangu. Ndashayiwa saizi yenyu yeshangu. Nherera dzechingopiwa shangu dziya dzakatsikwa sure uku dzakadambuka zingafambiki nemajuzi asina magokora, ndo anenge achipiwa zitirauzi rakakura kudai remwana wako anga ari form 4. Kwai saizi yetirauzi rako ndashayiwa mwanangu taundi yose, ndashayiwa. Tofanira kubata basa rawakatituma achiri masikati. Iwai vasikana uchiri kugona kuimba, imba. Umaundururane unoitiwa mukati umu kuti unogara pasi uchiziva kuti ndiwe auto pakwaya. Wati kusvika vandinyengerera ende kwaya yaitozombomiri kana ndisipo inini pa first part. Gore rinopera wava kuita sedhadha. Upenyu hwese kuti titi une flu, kuti titi wakadzikwa, kuti titi wakadii, kuti titi wakadii. Tofanira kubata basa achiri masikati nekuti usiku huchauya. Usati wafamba newheelchair yapinda pabasa, uchine utano hwako pinda pabasa. Uchipfeka size 52 yoyo pinda pabasa. Uchiri kugona kufamba namagogo pinda pabasa. Vazhinji vanoda kuzomanyira kuya kumunda waMwari ave mabhonzo, munyepfu vakapanyika. Paigona kushanda waigona achitukana navanhu pamusika, achigwa navanhu pazvibhorani, ndokwakapedzera simba. Musi wakabatiwa shuga neBP, wonyepera kuzokoshora koshora kuno mberi uko asingachaimbi zvinohwikwa. Asi pamazuva akanga ane simba, ndiye waiva mberi kubatira nyika. Kumabasa wose okunyika hakuna kwasiri. Pose unotononoka kuya kuchechi kwa ndanchidiwa kuclub uko, ndini chairman. Ndine mari dzevanhu. Kwai vekuvakira vanhu zvirugu vati kwai veuyu vati kwai vari kuuya saka vavafona kuti kwai vadopinda mukwekwe saka ini ndini mukuru wavo. Kwai izvoni pose kunyika uko hapana kwasiri. Asi wati kuimba dzenyika chikara. Ukati kuchechi uya mutimbisire hamukwanisi. Kuchikora kunodzidziswa achikora unodzidzisa vana 52 muklasi. Uyai wamutitsanangurire pamphlet nechirungu wo klasi hamukwanisi. Asi kana achitengesa hembe unodana hembe dzai, kana achidana makastoma pamusika. Kwai nomwe musina vamwe maitete tete andi uyai kuno, ndikati unogona kudarika hama, ndobva ndakona ndikainda. Ndasvikapo kwanzi muri kutsvakei andi, ndine uniform. Tatova neukama nekuti woda kuti ndikutengere. Kana zviri zvenyika munhu unovhevhetidza munhu kusvika munhu atenga shangu dzedivi rimwe wamunyengerera. ZvaMwari hamukwanisi. Tofanira kubata basa achiri masikati, tiri tose vatendi. Ende basa racho haritsvaki kuti ukokwe kuHarare kunoparidza. Unogona kushanda uri pauri ipapo. Uri mumba mako mukichini ndo maunoshandira vanhu vakauya kuna Kristu. Vakoma vangu vamboitsika makuseni panapa. Shandira uri pauri ipapo. Zviroto kunzi kwai wakokwa kuHarare kundoparidza. Zviroto kushuva kwemhino kuva nechivharo. Uri zaka ikoko, shandira ikoko. Nezvaunazvo neng'ombe dzako, nehembe dzako, neshuga yauri kutumigwa nevana, paridza Jesu neshuga yako iyoyo. Usada kuzviisa pausingakwanisi. Kuno kupuripiti kuno kuti tikakuona wakwira kuno kupuripiti une uchihotsvaka Zambia yako yarashika, hakutsikwi kuno. Kuno kwakungotsikwi kuno.
ukagara uchikonda kuparidza kumba achiti ndakamirira kupuwa mharidzo yei, mharidzo yei, woda kuzoparidza kuno uku kumba uko zvisina kumira zvakanaka uku. Kana wasunura chiparidza, tiri tose vatendi. Kana wasunura chiparidza, kana wovona vamwe vanofanira kuonawo. Teererai kavatendi ndichinde pakundonamata. Teererai. Muimbi wekwedu uya unoti, inzwa Jesu odaidza, ndiani wosewenza minda yatoibva acha adodaidzi acha atuso ndia acha ndiripa anondi itu. Hauna chawawa. Nyaya yekubata basa iyi ine chekuita musi worumuko. Hamuna kupawa. Inzwa Jesu odaidza, teerera mutendi. Vachawaiwira Jesu achidaidzira vanhu kubasa. Ivavo vachawaiwirake vakati, Jesu ndiri pano, nditumei. Kana wini ukasaroiwa iko zvino, chero Jesu paachadaidzira pana vaTesalonika vekutanga 4:16, nokuti Ishe wamene uchaburuka kudenga nekudanidzira nezwi. Teerera mhai, kana wakona kuwaiwira Jesu nhasi, chero parumuko gwekutanga hauriwi. Hauriwi. Unooriwa kuti zvaita sei? Vachawaishe wodaidzira parumuko gwekutanga vanenge vakatowaiwira Jesu nhasi achidaidzira, ndiani uchasewenza. Iwe ukawa Jesu achidana woti ndiri pano ndidini kweni, ndiri pano nditumei. Ende kana pauri kuti ndiri pano nditumeika, Isaya wakavhunza akati, saka tichaparidza kusvika rini zvikanzi naMwari? Kwai kusvika nyika yavadongo, kusvika panyika pasisina vanhu vanogarapo. Saka uve uchiteerera mahwi, uchimateerera kuti wataura ndiani, wadana ndiani. Zvikanzi munhu kuzunde, nyatsoteerera kuti uri kutaura zvezunde ndiErida here, ndipersonal ministries director here, mutungamiri wechechi here. Teerera iwi racho kana richitaura. Ndo zvichakubatsira musi werumuko. Zvichaita kuti guva rako riputike. Uchawaishira chisheedzera ari kudenga nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari vakafira muna Kristu vachatanga kumuka. Apa pakutanga apa mhai, kana zvokushandira Mwari zvaramba, parumuko gwekutanga hamupo. Mune mari wasei? Iye zvino musingariwi. Asi yezvi ukati wari koko, vanoti tichibva pano tichanotanga kushandira Mwari, sumukai. Sangano rose rinosumuka. Munhu achisvika kumba kwake zete. Kwai vanomboda mazaka koparidza ndavakadini soti achida kuinda zaka. Unoda kundoudza vanhu vezaka kuti kudii, muvakidzani usina chawakambomuudza. Usina vhesi, usina chaunacho, shandisa zvaunazvo kuparidza Kristu. Ende hapana munhu asina chokuparidzisa, hapana. Umwe neumwe anazvo zvokutoparidzisa. Vakapedza kuzvara mateneti vanawo, asi next door pane vana vakamitisiwa vakawanda vari kupfeka t-shirt, mamwe asina kana huru, asi one mateneti 8 wakapiwa navana vako. Kana uchimawacha unoita line kudai, iwe usina mimba, uri mai vakuru vane 67 years, uchipfeka teneti, denga kana rakakutarira kupenga.
kupfeka teneti usina mimba vanorisona, vakatorisona vachiti vapfeke nemunhu une mimba. Iwe mai vakuru wapfeka mateneti 14 pasina mimba, kugwara jere. Vana vako vakakupa mateneti vanogwara, iwe unogwara. Kutoti ndandande pawaya kwai iri rejini rakabva kwaSaru, nderaSaru Dzairi wekubudiriro iri rine mavara iri ndera Erizawa Masvingo iri kuverenga mateneti sebenzi pawaya. Panext door muzere vana vakamitisiwa, unoseka nhambo yekuparidza Jesu namateneti, kusungirira preparation yemwana uri form 4 mupilo. Kandochengetera mwana wangu pamwana gona kuzomitisiwa ndikashaya chokuti muzukuru wangu uchapfekei. Tofanira kubata basa rawakatituma. Paridza nezvaunazvo, hapana chisingauyisi munhu kuna Jesu. Inzwa Jesu odaidza, ndiani uchasevenza zvikanzi Ishe ndiri pano nditumei. Ndiri pano nditumei. Verengai vakoma tichaisi. Verengai tichaisi. 2 Timothy chapter 4 pa verse ya 5 na 7. Ipapo tina matatizo. Asi iwe svinura pazvinhu zvose. Svinura pazvinhu zvose. Tambudzika. Bata basa romuevhangeri. Upedzise basa rako kwazvo. Pedzisa basa. Ndarwa kurwa kwakanaka. Kwazvo. Mirai zvevakoma. Izvo zvokugwa kwakanaka ndo patisanamatira zvepapo. Tiri pakusunura. Iwe sunura pazvinhu zvipi? Kwete zvose zvisina basa, zvokusunurira zvisina basa. Kusunurira zvokuti vanhu vaende kudenga, sunura pazvinhu zvipi? Kuti vanhu vaponeswe. Kwete kusunurira zvisina basa. Kusunurira zvisina basa. Kuti ugare usina BP, usina stress. Ko hazvinetserei nokutevera nemunhu akati ina handidi kuti foni yangu ibatiwe. Zvogwadza. Handidi kuti foni yangu ibahwe. Zvogwadza here kurega kubata foni yemunhu? Zvogwadzizvo. Iwe ndo zvawasunurira. Kusvika waudziwa mashoko ezvino BP irumu. Wanga uchibatira ifoni yangu, ndakati foni yangu haibahwi. Zvino zvawakwira mugomo wakaura makudo washongana nawo. Sunurira zvimwe zvokuti vanhu vaponeswe. Kwete zvimwe zvisina kana basa izvi. Unosunurira nyaya dzevanhu kumba kwavo, unodzidi. Hauna kana chimbudzi, hauna kana foni yepa apo. Asi unorondedzera nyaya dzavanhu dzati kana 1 AM mubedroom usiku. Wadziziva sei? Zvekuforosa unozviziva. Zvose unoziva. Vanhu vakada kuti varondedzere kuti regai ndirondedzere ndinoziva. Nyaya dzacho achirondedzera. Kusunurira zvinhu zvisina basa. Chitiudzaiwo vhesi yamunoziva maimwi, musunurirevo zvecheche. Tiudzaiwo vhesi. Moses chapter 4 pa verse ya 16. Loti 8. Kana asiri Loti 8 ndi Irene 4 kana ndisingakanganisi. Zvino iwe sunura pazvinhu zvese. Bata basa reuvhangeri. Paridza shoko panguva dzakafanira, kunyangwe dzisina kufanira. Kana uchiparidza ivhangeri, pedzisa basa kwazvo. Pedzisa basa kwazvo. Vamwe vacharitanga savaripedzisi. Voramwa mabhuku echechi. Izvo zvavakatorigamuchira basa vakati 2025 ndichapinda basa. Muna Juni tozokuwa kuti kwai maramwa mabhuku echechi. Basa rine chechi yavo. Hanga murireni. Ina ndina kana basa. Ina ndidlicho munhini. Handigeri kumba kumunhu. Ngavatore mabhuku avo. Pedzisa basa kwazvo. Vhesi yatinoverenga inoti hakuna munhu uchati aisa ruoko pagejo akacheukira sure wakafanirwa nomambo wedenga. Vanoenda kudenga ndivanoti vakaisa ruoko pagejo havacheuki.
chero vakachika chidhongi, chero vakabayiwa nemupangare, vanokwizira chidhongi pasi, ruoko guri pagejo. Nokuti akada kuita zvemhiwa mugumbo, akaregedza gejo, mabagwe wose mundu anovhunika. Saka vekuponeswa havasi vedzungu kana wara. Vanototi kana ndakauya kuchechi ndakapinda nomwoyo, maziso avo hatarisi pavanhu, anotarisa pamuchinjiko waJesu. Havasisiwi chechi nomunhu, haisiye munhu kai. Zvaito kuti kwai takazvarigwako hekurose day, isiyei ikationa. Chero mukati muri nyere pakuimbisa, isiyei tione kuti koshaikwa anoimbisa here. 1 hour kuti chakwa munhu unoya kuzonamata panapa, iwe wakati sete uripo. Ndinonamatire mari yatakabvisa nezvatiri kusevesa. Iningana unamata chero vakandipa munamata inandibvumi. Bvisa mari yakawanda kudiro chisevera nezvinhu zvakadero. Chero kuimbisa inandiimbisi. Simba racho ndori wanepi nandiimbisi. Pedzisa basa kwazvo. Vachapinda denga ndevakatanga basa, vachigwa nhange mutange kunosvika kumagumo. Ngavasara nechechi yavo. Ndakagwarigwa nemwana wangu, ndobva ndaenda kuchipatara, ndakatopuwa mabhanana nemahwisiri. Hapana munhu akamboya akandiona kuchipatara. Ngavasara nechechi yavo. Iwe vamwe zvavakagwara wakambonovaona kuchipatara. Zvoda kusiyira chechi kuti kwai ndakuonekwa ndichigwara. Vamwe pavakagwara wakandovaona here? Ndakafigwa nemwana wangu, hapana kana akambondipa chema. Ndakafigwa nemwana wangu, vanondipa chema, asi kwasi vanhu vakafiwa vakaenda nemari. Havana kana kundipa chema. Ngavasare nechechi yavo. Wangavudza chechi kuti chitunha chemwana wako unotengesa. Iwe pinda pabasa iwe. Mira wakasimba, ubatira Ishe nguva dzipi dzose. Chero ukagwarigwa vakasakubata maoko, inda kuchechi. Ukafigwa ukasapuwa chema, inda kuchechi. Kunzine nhamo kana kurega, inda kuchechi. Batira Ishe nguva dzose. Upedzise basa kwazvo. Pedzise basa kwazvo. Nakuti manye wosvikapo womira. Hatidaro muchiKristu. Pedzisa basa kwazvo. Kukaina Pauro ini ndadi, vakapedza basa kwazvo vanoti kudi. Ndarwa kurwa kwakanaka. Ndagwa kwakanaka. Ndapedza gwendo kwangu. Ndachengeta kutenda. Ndakachengeta kutenda. Pazasi ipapo pamuri. Kubva zvino ndachengeterwa korona yekururama. Ndakachengeterwa korona yekururama. Yandichapiwa naIshe. Mutongi wakarurama. Nezuva iro. Ndisini ndoga. Asina vose vakada kuonekwa kwake. Vakamirira kuonekwa kwamuponesi. Pauro apinda pabasa, apedza basa rake kwazvo. Unoti hama dzinodikamwa, basa ndakabata. Chero ndikachizorora zvangu, basa ndakabata. Ndagwa kugwa kwakanaka, ndapedza gwendo gwangu. Ndakachengeta kutenda. Varipo here vanoti Mwari muchindibatsira pabasa, usiku husati hwasvika. Nditendereiwo Mwari, makanditendera kuti ndisunure pakati pemapofu okumusha kwedu. Ndinoshuvirawo Mwari nemukana wandisingazivi kuti kwasara makore mangani. Nditenderewo ndipinde pabasa. Ndinotenda kuti makanditendera kuti ndisunure, kuti kunyangwe nevedzinza rekwedu vagokuonai. Mwari makandiita kuti ndisunure, kuti chero kwandakawanikwa vasingazivi Mwari, nemhaka yekuti kwakauya ini muroora wakasunura, vose kwandakarogwa vanofanira kuona. Mwari nditendereiwo ndipinde pabasa, ndibate basa iri. Kana hwamanda moshedzera Mwari, vakafira muna Kristu vachimutswa, mandishedzera nhasi pabasa. Ndinoshuvira kuhwaihu renyu, chero ndikawanikwa ndafa Mwari, vakaropafadzwa vachafira muna Kristu.
vakaropafadzwa vachabata mabasa akanaka, nekuti chero pakufa kwavo mabasa avo achavatevera. Hwamanda icharira, vakafira muna Kristu vachahwaiwirake. Sokuriwa kwauchaita nhasi, Mwari achishevedzera, ndiani wandingatuma? Iwe uti ndiri pano, nditumei. Mwari ndichengetereiwo kutenda. Ndoda kupinda pabasa. Kana uri munamati wako munhu waMwari, unosumuka tonamata. Aiwa, vaya vekungosumuka kungoti mari yapera, vanhu vakadaro hatinyanyi kuvakurudzira. Kana uchiziva kuti iwe pabasa raMwari haunei naro, gara. Gara. Kana uchiziva kuti zvese zvekushandira Mwari izvi zvinonetsa izvi, usazvinetsa nokungosumuka sumuka. Noti nyaya iyo inogwadza iyo kushandira Mwari. Kuti munhu ane mota pachechi, tichida kunoita effort patarapu, tosenga sei mabhenji kubva pachechi kuti tindoitira effort patarapu. Kwai ndoda $35 kuti ndisenge mabhenji ainde panoda kuitirwa effort. Mutauri unoda kunotogwa kurengi ndidire fuel. Asi munhu wakadero unotoita chivindi chokutodira fuel achienda kundohurira kuforosuko achidzoka. Asi zvomuomera kuti zvinhu zvaMwari zvishandiwe pachechi. Kana hana yako isingarovi munhu waMwari pakubatira Mwari, gara. Nevakaramba mabasa vaya, kana wadzokera kumba uchiziva kuti haundodzokeri kuchechi kuti paya ndakataura nehoni paya, kana muchinditendera nominating ngaindidzosere pabasa. Kana uchiziva kuti zvebasa hautodi, gara. Nokuti wakaramba ukarambidza zvose nemurume nevana, ukati gore rinotoda kumbozorora. Ende munamato wako uchapindugwa. Ende pamunongopinda mumota mhuri yose, painoita accident mose muchazorora. Semunamato wamakaita mhai kuti murume wenyu ngazorore pauerida, imi muzorore paudhokasi leader, mwana wenyu azorodziwe paukileki nekuti aziyewo ganogona kuimbisa. Mukatoda kuzorora, chigarai pasi mumirire kuzorora. Zvokuti kana muchiti Mwari ndakaita neupenzi, ndoda kuti ndipinde mukati mebasa. Mufundisi ari pakati pedu achiuya kuno kumberi kuzonamatira sangano. Vana vaMwari tichibva panapa takaponeswa naMwari kuti tipinde mukati mebasa. Apo mweya iri kufa, tenzi achidaidza, osazo tinye onyo andikwa nishibas itaba saradoku fari basarake kasika kumu ndiripa anonditu. Baba othandekayo olungileyo sezulwini, Amen. malihlonitshwe lidunyiswe igama lakho. Amen. Siyabonga ngelizwi lantambama, ilizwi elisimema ukubana singene emsebenzini. Abanye bese siku-strike, sesisala ukukusebenzela. Kodwa siyabonga ngelizwi lenkuthazo nothenda neshoko rinotikuridzira ritichidzosera kuti tibate basa zviro kwazvo tiripedze kusvika kumagumo. Imi muri Mwari, makatipa mweya wokufema, mukatipa simba rokufamba, mukatipa miromo yokutaura, mukatipa njere dzokufunga kuti basa ritoribata sei. Chedu kubvuma manheru ano kuti tiri mudziyo yenyu, ishandisei nenzira yamunoda. Kana pane patatakonewa Mwari, tisimbisei. Tiite miko itsva kusimuka kwataita, kuita miko nyuwani yokuti Mwari toda kuisa ruoko pageja. Kana taisa ruoko pageja, chero vakaseka vari parutivi tisacheuka, nekuti ndima ndiyo yamatitarira. Tine hama dzedu dzisati dzakuzivai, dzinofanira kuziviswa nesu kuti munouya munoda kuti vanhu vatendeuke.
tine ana makelwana vedu vanofanira kukuzivai zviri nani. Vana mai vari pano vamwe vane varume vasati vakuzivai. Itai kuti nekuzvibata kwavo nekubata basa renyu vagone kuti varume vavo vatendeuke, vabate pamwe chete nemhuri yavo. Muri Mwari asingachinji, muri Mwari anoreva zvaanoreva. Iko zvino toda kunamatira zvakare murandakadzi wenyu wamashandisa kuunza shoko iri rinopinza shoko, rinotipa tariro kuti naiyevo asacheuka aramba akaisa roko pageja. Tipei kurara kwakanaka patichabuda tichienda kudzimba. Tanamata ndiJesu akatifira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Tinofara kubatira tenzi, tinovuma kumubatira basa iro tenzi anotipa, tinoita nekutereka tomubatira. Yesu toenda mberi tine rufaro tomubatira pano mumunda wake. Yesu tinofara kuparadza shoko nerudo kune vanhu pasi. Jesu ari kupenya kwa Baba anotipa zvikomborero. Yesu tomubatira ona toenda mberi tine rufaro. Yesu tomubatira ona pano mumunda wake. Ona nekufa vatotera tenzi, tinofamba nekuperera. Ona topangidza vamwe kuna tenzi ndeva nyangadzi kukwayana. Yesu tomubatira toenda mberi tine rufaro. Yesu tomubatira ipo pano mumunda wake. Ona tomubatira toenda mberi tine rufaro. Yesu tomubatira ona pano mumunda wake.